Ini ndiri mudzimai ane makore 36. Ndakaroorwa ndikaita mwana 1 musikana. Murume ndokuzondidhambawo mushure mekunge aroora mumwe mukadzi. Saka ndakazowanawo mumwe mukomana ndokuita naye mwana. Aingondishungurudza achiti bva pano ndakurongedza otora mabhegi odzosera. Tichingodaro takagara tese kwegore. Apa mwana anga ava ne5 months. Dhepo ranga rapera ndichigadzirira kuenda kuchipatara nemwana. Iye akangomuka ndokungonditi hure apa ndisingahuri. Zvikanzi ndikadzoka kubasa uchiri pano ndinokubaya nebanga iri. Ini nekutya ndakati nhasi regai ndirongedze zvangu. Kubasa kuya haana kuenda. Iniwo kuchipatara handina kuenda. Ndokubva tatonetsana paya asingachade kuti ndimusiye. Akabva akiya dhoo kuti ndisabude. Akatora foni yangu. Manje ndakazovhundutsira ndichiti ndinopisa mukuku. Ndichiti avhure dhoo. Ndaizivei kuti zuva iroro mhepo dzanga dzakamira nesimba. Ndakatora parafini ndikarasira mumadziro. Saka akazama kuda kundimisa. Ndikaramba ndichirasa parafini iya. Ndikatosiyana nazvo ndokutanga kubvutirana foni yangu iya. Ndopaakakotama kutora mechisa akazvilaita tikabaka tese. Dhoo ranga rakakiwa. Apa mwana anga ari kumusana. Vanhu vanga vari panze. Pakazoita akarova dhoo. Tikabuda nepaburi tose. Asi iye akanyanya kutsva. Takaenda kuchipatara. After 4 days murume wangu uyu akafa. Mwana aive ne5 months. Now ave ne3 years. Asi kuti ndiwane umwe murume zvava kunetsa. Uye ndinotya kuti pamwe mweya wake uri pandiri. Zvingazokonzeresa kuti tisagare zvakanaka kana kufa kwomwe murume wandichaita. Ndodiwo apa kugara ndisina umwe murume zviri kukonzera kuti ndirambe ndichifunga murume wangu iyeye. Ndakarwadziwa hangu. Apa vakuru vanoti yadeuka mvura haiorerwi. Ndine dzimwe nguva dzandinotombomurota nekutongogara ndichiona fesi yake. Saka ndinofunga kuti pamwe anotombondidzokera chokwadi. Ende izvi zvakaitika tisingambofungiri. Taitongofunga kuti tiri kunetsana semazuva ese. Asi musi uyu mhepo dzakanga dzasumukawo. Saka ndinoda kubvunza kuti ndingabatsirikawo here kuti ndikwanise kuita umwe murume. Uye mweya wemurume wangu uyu ungabviswawo sei pandiri kuti ndisazonetsekana nekuita mumwe murume. Kana kuti ndisazofirwe futi nevamwe varume.